Singizwe Chabangu panguva ine onzi ava kuendera manje. Vanhu vanoziva kuti Singizwe Chabangu havasi kutombopindirana naye, havasi kutorana naye, especially kutangira panhau dzema-elections. Navo vada kuisa stage ndigala yemutungamiri wenyika yemasondamdzo munhaka wapaTrabablas interchange. Chiitiko chiri kuonekwa nevanhu panguva ine vari kuchijamuka zvakanyanya. Vanhu vakabhoikana wese pavakanzwa kuti that interchange pakabudiswa mari inosvika 88 million, pose 90 million. Zambina mashoko amudatogakurira pana Singizwe Chabangu. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tipina panapa munamubudanyi kwa mchinzi. As such, it is our humble request as the official opposition that in recognition for excellent performance at the pinnacle of the country, a stature of yourself, Your Excellence, also be mounted at the pinnacle of the newly commissioned Trabablas interchange, a rotating stage that gives you an all-round view of the country that is so blessed to have you as its God-given leader. Your Excellency, as the official opposition, we don't know what this country would have been without your rare visionary leadership. Comrade Chabangu's statement added. Tomashukwa Singizwe Chabangu ari kuitaura panguva ine achiti toda kuisa rotating stage yemutungamiri wenyika, achiti aivanenge achiona the all round Zimbabwe. Ari kuita panguva inoi hatikuna Singizwe Chabangu anozviti is opposition member, but zviito nezvaari kuita panguva ine zvinozoratidza kuti mukomana uyu aiwa atori imposter, atori munhu we the ruling party ZANU-PF. Mashoko atiri kuona pana pamacritics ari kuya achiramba achiti ipapo munenge mazonyanya kutijairira. Panguva ine kuri kunzi Trabablas interchange ine criticism yakanyanya, iri kudzidziswa nevanhu zvakanyanyisa kwazvo, aiwa nekuda kwema irregularities nezvimwe zviri kunzi hasati yanyatsa kuva finished, yakatokomishiniwa, but mamillions ari kunzi akashandiswa ipapo. Mbutidzai mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section yedu kuti mafunguro enyu, musangano subscribe or like, watch on the bell icon.